Ndinondakuza basi hauka ndiende nditombeto zvangu zveWhatsApp. Ndianani kwa I've used 80% of my data bundles. I can kumbire data. I can trace up a status. Yeah. Yeah. Very good. Yeah. Olatu. Panongo scroll isati yati 100%. Very tricky. I've used 100%. One. Yodini manje. Kanuveringe show. Yeah. Atuveringa zvamubai. Very good. Very good. Nichikwe. Chinoitwa vhara mapeji. Yeah, neaka. Ndiani. Panakana chini. Comfortable. Yeah. And then the children of Israel went to its congregation. Atarot, Bible.
Aiwo mother. Kwazai pano. Tiambire baba. Rugare, the peace of God upon this home. Makadiko. Tiripo, varise vamwe pano. Anovhara zvavo kwakadii kwenyu vakadii anamadza. Anamadza vari raiti tavasiya vachipetsa evangelism pumuna mukati umu. Ngakushandira Mwari vari kushanda zvavo mama. Varise vamwe pano, varise baba. Apa vanofara vaenda zvavo kubasa kwavo uko kwavanomboti bate. Alright. Aiwa, zvinokudzwa totenda Ishe. Neta. Mama tobatwa nehope wani. Kwaniko baba. Ndiri kuitira ndiverenge zvangu ndati nhasi zvemakuwa ndidi zvemakuwa. Makatokadzidza last month kuti godly currency ndikati nini handisisiri munhu wakudhara ndamunhu musva. Saka zvokuswera ndichita makuwa marainunga. Ndikati handichada zvemakuwa. Rega nenangu kumba ndiverenge shoko. Alright. Saka ipapo ndakutoverenga kuna numbers ipapa. Ndopa ndabva ndabatwa noba handizivi ndarara ngwai. Ndatozovhunduka pamanoka apa. Zvamune bhaibheri hombe rakanaka apa akawanda sei mabhaibheri? Rakatengwa nababa iro. Mungabatwe nehombe nebhaibheri rakadai? Rine concordance? Menoti izvozvo zviri. Musadaro madzi. Mwari ngavatibatsire nekuti bhaibheri madzi haritombode zvese izvo zvekuti nekuti mofana kuziva kuti bhaibheri riri spiritual. Very, very spiritual. Harisi bhuku rekuti unongoverenga kunge newspaper kana novel rekuti unongovhura unzwa kuti zvakafamba sei. Harisi rengano kana rehistory. Bhaibheri riri spiritual mother. Riri very spiritual nenyaya yekuti is the only book that you can read in the presence of its author. Ndorega bhuku raunogona kuverenga muridzi wacho aripo, munhu akarinyora aripo. Saka numbers wacho angariperi pana ndichiverenga. Achiverenga na numbers. Aiwa mother numbers haasi munhu ka. Zvikuitika kuna ibhuku raMoses. But musanyanya kuzvinetsa zvenyu kuti ndiani akanyora bhuku raNumbers akanyora Deuteronomy ndiani. Nenyaya yekuti bhaibheri riri from cover to cover nditi mazwi aMwari avakafemera pamusoro pevaranda vavo vake, vakafemera shoko ravo vanhu vaMwari vakanyora. Saka in other words, kana muchiverenga bhaibheri hamusi kuverenga zvakanyora naMoses kana naPeter, muri kuverenga zvekutaurwa naMwari kwamuri. Is God's word to you. Saka kana uchiverenga bhaibheri manje munomboriverenga sei? Ndimbobvunzawo zvangu nenyaya yekuti ndo panodonhera vanhu vakawanda ipapo. Unoziva chi baba? Ini ndati nhasi rega ndivhire kuya kwokutanga kuyakwe. Ndikati zvakataurwa last week kuchechi kuti tinoverenga. Exactly. Ndikati Genesis ndombonzwa vanhu vachitaura nezvake. Ndazoti aiwa numbers handisandambonzwa munhu achitaura nezvanumbers kuti brother numbers mati numbers haasi munhu. Saka ndabva ndati ndasingazoti haasi munhu. Ndikati arega ndichiverenga zvekwa saint numbers brother numbers ndinzwisisa. Zvikuitika madhaka munofanira kuziva kuti shoko raMwari riri spiritual. Haringoverengwe maverengero aunoita mamwe mabhuku ese. Nekuti zvakafanana nekuti kana imimi madha handiti mafunga kuverenga shoko munoriverenga sei? Munhu unofanira kuziva way yekupinda mushoko nenyaya yekuti zvakafanana nezvinotaura naMwari mubhaibheri. Vanotaura vachiti the labor of the foolish it wearies every one of them because they don't know how to go to the city. They don't know how. Mvunzo wangu kwamuri nhasi ndekuti do you know how to read this Bible? Nenyaya yekuti shoko raMwari karasiyana nemamwe mabhuku. Every other book can inform but the Bible transforms. Saka manje kana wakuriverenga Satani haambokusiya achiti verengai zvenyu bhaibheri. Anotorwisa nenyaya yekuti anenge achiona kuti madha vakuzowana chiedza, vakuzowana light nenyaya yekuti shoko raMwari chiedza. David anoti his word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Muona manje spiritual wacho.
ai papo baba mataura nekuti ini ndinosara ndichiona maindia maningi ndikinaya andinoona maindia kustar life the whole day asi ndikada kuverenga kwe5 seconds so ndeta kunge muna ne1 week asina kurara ende futi zvamataura baba kuti bhaibheri spiritual izvozvoka ndinotozvitsigirawo neniwo nekuti handimukona mabhaibheri edesai ini ndera baba kai ini ndorangu nderekakomana kangu kayaka ini ndera sisi saka zvatinoita kana takurara manje tobva tavhura manje bhaibheri tongovhura chiropa tavhura so toisa pasi pemapiro ini ndoisira mukomana wangu pasi pepiro inini pasi pepiro nababa futi ndototi vaise ndotomanikidza munhu wese kuti aise because riri spiritual bhaibheri baba ndozvatinotoita ipapo muri right zvenyu mother but munofanira kuona uspiritual hwati kutaura paka hausi hwekuisa pasi pepiro ndofunga mukuona maafrican movie akawandisa maafrican movie mukaona pepa vanenge vachiti in the name of Jesus out what vachirwisa mweya yetsvina vakabata bhaibheri hazvirevo kuti iro hard copy ndori nesimba zvino it's a symbol vanenge vachiedza kupa muenzaniso kana kuti a symbol yekuti muone kuti shoko raMwari rine simba zvakafanana naJesu handiti kuna Luke chapter 4 kubva pavhesi 1 kusvika pa4 Ishe Jesu chaivo vari muwilderness vakasangana nemiedzo asi havana kutsvaga bhaibheri kuti Moses akati kudii vakaburitsa shoko kubva mumwoyo mavo maona manje shoko ranga riri mavari ndo rakarwisa Satani rikamukunda hanzi it is written men shall not live by bread alone it is written saka unofanira kuziva kuti Mwari vakamboti kudii mushoko ravo zvogara mumwoyo mako ndokuti uzokwanisa kurwisa zvinouya mukati meupenyu inga nyaya yeshoko yenyaya hombe saka haisi ingori nyaya yekuisa pasi tinenge tichirasikirwa nezvakawanda ini ndaitofunga kuti Satani akangouya akariona rinenge richibaka aiwa shoko rinopenya rinobaka chiedza asi chinofanira kuvheneka mumwoyo ngachivheneke mumwoyo Jeremiah notaura achiti thy words were found and I ate them and they were the joy and the rejoicing of my heart. Kureva kuti shoko raMwari rinochinja munhu. Ndosaka kuna Romans zvichitaura chinzi be transformed by the renewing of your mind. Zvinogoneka sei? Munhu unoshandurwa neshoko richiuya mauri richikushandura richiuya mauri richikushandura. Ati Moses andambotaura ndikati the Bible transforms. Baba saka zvino manje imimi makamboriverenga rerese rikapera word for word nekuti zvinopinda zvese izvi zvikopinda mumwoyo mangu Mother zvakakosha ndezvekuti mudai so maverengero amunoita shoko ndo akakosha. Number 1 pamunogara pasi makuti ndakuda kuverenga bhaibheri handiti musangorivhure. Number 1 chekutanga musati marivhura namatai moti mweya mutsvene Mwari ndivhurire ndizarurire shoko renyu ndinzwisise kuti muri kuti kudii kwandiri. Maona manje nenyaya yekuti kuna Revelations zvinotaura chinzi Mwari akachema vachichemerei vachichema kuti kwashayikwa munhu anokwanisa kuvhura bhuku iri. Saka usati warivhura usati waverenga namata kuti Mwari ndizarurirei zvakavanzika nekuti mune zvinhu zvakavanzika umu. Vazhinji ndosaka muchiona vakadzidza vanonzi maBible scholars what vakariverenga but vane information but imi mukariverenga manamata munoona inonzi revelation. Ndosaka paipera kucheche avadhikoni vachigara vachiti ndaita revelation. Revelation zvinhu tuka ukariverenga usina kunamata unova informed but ukariverenga wanamata unova transformed. Unowana inonzi revelation kana kuti rema. Maona manje ndibatsirei baba nekuti ndoda kutove transformed. Shoko raMwari mother iriri spiritual. Uchitanga kuriverenga tanga wanamata and then wanamata omega sure kuti haungoriverengese rimwe bhuku. Wakuverenga uchiziva kuti panapa ndikuverenga shoko raMwari ende usabva wada kuratidza holier than thou kubva wada kumhanya kuripedza rese kana kutsvaga zibhuku rakakora kumhanya kuna Revelations. Pamwari mukana wekukutora bit by bit step by step uchikura mushoko mbijana mbijana. Zvakafanana nemunhu akaenda kugym mother
munhu akaenda kugym haangotange nekunzi tora 100 pounds kana kuti 100 kgs ujime. Aiwa, vanotanga umupawo twekudai kuti uchitangawo netuma 3 kg 1 kg wati tuma dumbbells. Kana wazoona kuti ndiri kuita ndichidi ndabeta uchiwedzerwa kusvikira wakuzosumudzawo masimbi mahombe. Ndo zvakafanira shoko raMwari madzi. Baba. Saka mimi muri kuti ndinotanga kuverenga mbichana. But toda kuvoka spiritual mature kuti nongo turi pamberi paipaya yeSunday so. Once uite exhortation. Over wati kuna the book of Moses. Uchingotaura mascripture hoko so kuti vanhu vaone kuti aiwa ava mai ava aiwa vari pedyo naMwari. Motive yenyu madha yatoronga namakudaro. Motive yenyu yachi yavaronga. Apa pari kuda kuti mungoda kuziva Mwari. Sezvakataura Paul akati I want to know you that I may know you. Ingoshuvirai kuziva Mwari. Imi mukaziva Mwari ka vanhu vanozokuzivai. Baba ndinotonetseka nekuti alright mukuti ndofana kuziva Mwari. Ndikariverenga so kuconfuseka kwarinondiita. Dzimwe nguva riri kutaura zvimwe, mangwana ndakunzwa futi zvimwe. Ndatone imwe confusion ndotozoona kuti madhaka munoona chii? Kuna X kunotaurwa pamusoro pemumwe murume so the Ethiopian eunuch. Wakati achifamba zvakari mutoti mota ari mucharioti make achiverenga kubva kuna Isaiah, but hapana chainzwisisa sezvamurungotaura ipapapa. Akabvunzwa naPhilip, ndichingoiganhura zvangu. Philip akauya akamubvunza akati, understandest thou what thou readest? Kuti uri kunzwisisa here zvauri kuverenga? Uri kuverenga ako but uri kuzvinzwa here? Unzwei pauri kuverenga? Unoziva kuti akapindura achiti chii Philip uyu the Ethiopian eunuch? Wakapindura akati, how can I understand unless another man teaches me? Ndo panobuda kukosha kwekuenda kuma-house fellowship, kuma-cell group, kuenda mu-Sunday school chaimo, mu-Bible study, digging deep, muchiendawo pari kudzidzwa shoko, muchibatsirana nevamwe kuti muvezwe nevamwe. Iron sharpens iron. Nei baba. Ndakafunga kuti makati digging deep ndiye madhikoni nemachichi. Bible study madhaka ndiye munhu wese. Nesuwo zvedu isusu ana mai olu. Munhu wese kuti nokuti paSunday hapana nguva yekuwana dzidziso. Inenge ngori mharidzo. But mukauya kuma digging deep kweku kuma house fellowship, ma cell group, ma programs are apart from Sunday. Munowana kukura. Nenyaya kuti tinenge tichibvunza mibvunzo tichiriverenga Bible mbijana. Maona manje. Saka dzimwe nguva kusarinzwisa kwenyu inyaya kuti muri kuzviedza mega. Ini baba ndofunga kuti kusanzwisa kusatoziva chirungu chaiko. Ekuti imi kana chirungu manje ndikaverenga na dhauka. Anzi dhau, udhaini, the manje inini ndagara ichirungu chaicho chinotondinetsa kokuzotana dhauna na dhaini. Ameno. Zvinowanika mother, but wonderful. Thank you for watching that powerful video. I trust God that it has been a blessing to you. I'm praying that God Almighty will give all of us a unique grace to study His word and to do it the right way. Remember, when you study God's word, don't just dive into it. Pray first and ask God to reveal His word unto you. And when you do that, take it step by step. Don't try to overstretch yourself, but grow in the word. Hallelujah. And remember to put priority on Bible study, house fellowship, and all these other meetings where you can learn from others as well. Because the word of God is powerful. It can change a person's life. But that can only happen when we are doing it the right way. I encourage you to subscribe to our YouTube channel for more of these videos. Like and follow us on Facebook because we make videos that are a blessing to this generation. Make sure you share our broadcasts, share our videos, and you be a blessing to other people as well. I hope to see you again on this channel when we upload another video. Otherwise, remain blessed, remain covered, remain preserved. Continue to grow in the word. In the name of Jesus Christ. Amen.